Oh, ndinofara ini nemufaro waJehovha. Oh, ndinotamba social media ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Pane chimwe zukuruka ichi hachisi kuzopera zvakanaka. Pane chaitika chakaitika chandikunatsoona kuti hazvisi kuzonatsopera zvakanaka handiti. So ndisati ndakuzisai nyaya yachona zukuru usati wasubscribe, I kindly ask you kuti chidi chisubscribe paSaint TV handiti. Also obva watena on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Vazukuru vangu ndichikushuvirai kuva nekisimusi yakanaka handiti. Ndichikushuvirai kuti munge muri mune kisimusi yakanaka, mufaro zvakanaka futi handiti. Ndatotaura sose munhu mukuru. Right, singapedze nguva zukuru. Mastreets esocial media makati sekuru ivaiziso redu rekutionerawo zviri kufamba sei. Ndakabva ndasanganawo naMambo Dhuterere. Mambo Dhuterere vakanga vane show yavakanga variwo paNash TV yesimasere. So pashow apa zukuru vakazosvikawo pavakainterviewa interview. So painterview apapa akupedza zvake mu presenter yakabva atizoni Mambo ndachikumbira kuti mukwazisewo shamwari yangu inonzi Delicious ifani yenyu iri kunotsvawo pamwoyo. So Mambo akabva ave so defensive ubva ndevapa. So tinoziva kuti kumashure okuti Delicious akambotaura kuti anoda Mambo Dhuterere handiti. Sekuzva kwenyita Delicious ndi-content creator, comedian, anoentertaina vanhu, business anoriziva reshowbiz handiti. So Delicious sekuziva kwenyu munhurume anofarira vanhurume. Tati pajeke ipapo vazukuru vangu vakawanda vanozondibvunza kucomment section kuti Delicious ndikati aiyo. So ndati ndichipajekesa kuti tatenda senzoka rigambeka munhurume anofarira hake kudana nevanhurume. Munhu ari kuzvisandura kuzviita munhukadzi but yake ari munhurume handiti. Ndosaka nezo takataura nyaya yekuti anotonzi babatanya handiti. So inzwai vazukuru. Mambo Dhuterere mushure mekunge abvunzwa he became so defensive kuti ndeupi uyu. Alright, in my opinions haana basa. But Delicious azopindurawo vazukuru. Azopindura mubva aitawo video live yake akataura kuti zvoni Mambo Dhuterere ini nemahoro angu tisi tinokusapota. Sekuzwa kwenyu Delicious ane chaunga chakawanda, ane mafans akawanda, mafollowers akawanda zveshuwa, thousands and thousands of followers. So Mambo anga achinzi naTaTelicious soyo akuti haundizivi hauzive Delicious iwewe. How come kuti hauzive Delicious? And Delicious anga kutaura kuti alright zvanendichiita ibusiness nendichitoitawo mashows angu ndichientertaina vanhu. Not kuti zvoni ndingade Mambo Dhuterere papi pacho pandingadewo baba Dhuterere Delicious. So Delicious ndazotora video rake ndikariisa pa-first pinned comment handiti. Tine channel yedu inonzi Saint Trending TV handi tinosapota futi ikoko. Ndokwatine chikanda tumavideo twacho tuchipisa. So chibva panapa chingobaya pa-link reblue ripa first pinned comment ubva wazvinzwira wega mashoko ataurwa naTaTelicious. Now I was saying the only Zimbabwean uncle. Don't forget to like, share, also nekucomment. Tichitichi, much love.